Ascuda. Kundipa dopas ati vanomuka umonasi mugeto toita chirukasi kuda kuvhinga yangu famous but this time ndiri waJesus ndakaramba zviya zvemarukas vanoda kufambisa marumas askuda inotsika Judas handiti niwe ine handiti niwe kunyanga kalisapoteja vachindibata rafi ine handiti niwe solid handiti niwe kuti ndiende avadi ava vanodandisare vanodandiflaye zvangu zvisafaye patina Mwari ndichanochanda inini ndichangotsungirira kusvika dzangu tsarira nekuti handiti niwe ina handiti niwe nangakanisapoteta vachindibata rafine handiti niwe handiti niwe handiti niwe nangakanisapoteta vachindibata rafine handiti niwe vanogona kundipa dopas vati vanomuka umonasi mugeto toita chirukasi kuda kuvhiringa yangu famous but this time ndiri waJesus ndakaramba zviya zvemarukas vanoda kufambisa marumas askuda inotsika Judas handiti niwe ine handiti niwe kunyanga kalisapoteja vachindibata rafini handiti niwe solid handiti niwe handiti niwe nyanga kalisapoteja vachindibata rafini handiti niwe kuti ndiende avadi ava vanodandisare vanodandiflaye zvangu zvisafaye patina Mwari ndichanochanda inini ndichangotsungirira kusvika dzangu tsarira nekuti handiti niwe ina handiti niwe nangakanisapoteta vachindibata rafine handiti niwe handiti niwe handiti niwe nangakanisapoteta vachindibata rafine handiti